Wabva pano wakuda kunoshandirwa kunzoko kuti ndofunga chechi yacho haina power. Moses paakanzi naMwari bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene, haana kubvisa kuti auye panzvimbo tsvene. He was already there. Problem ndeyekuti ane insulator inoresista connection nezvinhu zviri spiritual. Bvisa shangu dzako nzvimbo yauri, kuda kuti unogona kupfeka a poor character muenvironment inochinja life. To an extent yekuti denga rinotokunzwira tsitsi kwakatosvika kudhara ndopane nyasha dzacho, but the problem wakapfeka nyembe dzekubasa kwako muenvironment inoti Mwari arumbidzwe. KuSamaria wakaingei, mumarriage wakaingei. Unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo, wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumarriage wakaingei, wakainga mudhara ari pasaidi pako. Handine mapota angu, handine makapa angu, handine loni yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako pa chawakainga chine nyaya. Iyo una basa nako. Mapota angu, mapota angu, mapota angu, mapota angu. Chinofambirwa kuchechi bhururu ukachiziva, unosangana nedzimwe nyasha nokuti Mwari waunonamata anazvo zvese zvaunoshuwira. KuSamaria kunopora munhu, KuSamaria kune goridhe ramunopofadzwa naMwari, kune vanhu vamunogona kutora vanokubatsirai basa vachikushandirai. But problem yako ndeyekuti KuSamaria wakangouya kufight. Munhu kana atouya muchechi ayakuzorwa naSatani, wapedza kurwa naSatani nekudeclare nekuita zvaunoita muprayer, gara pasi unzwe kuti Mwari anoda kuti uitewo sei. Munoshamisa, zviratidzei munoshamisa. Iwe unoshamisa haunzwe. Riri kuparidzwa ngatidai huko, uringoti munozviratidzei baba. Inda une character yaarmy commander, zvimwe zvinhu zvinowanikwa muhumility kwete mupower, asi mukuzvideredza. Yakatoziva kuti ndiMwari ari kumudana but hazive Mwari, but ari kudanwa naMwari. Experience yekuti haasiri ari kudanwa but anoziva madaniro. Ndiyakatozotipa mfana kuti vapfana maitirwa nyasha ndiye Mwari. Mukashedzwa this time unongoti tenzi taurai muranda akateerera. Madhara hana zvaari kuziva baba, tiri kushandiswa naMwari, tine revelation. Handisi kuiramba. Experience haina substitute. Munobereka mondi. Akazonzwa kuti mwana umwe afa, kuti vafa sei? Vabuda pano vachinotamba, kune matambiro. But inyaya yekuti hamunobvira mavawo vana, saka hamuzvizive. I'm sure my time is done. But this question comes back again. Wakaingei kuSamaria. Kuchechi kunonakidza. Besides kunakidza entertainment, tiri kuda empowerment. Life must change. Svika paunoboeka, uchanamata Mwari wekupi? Wari kunotsvaga kunze kuti ndiari kuno Jesu kuGalirea akaita zvishoma, kwete kuti aiva mushoma. He did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti vanhu vanokonzeresa kumwe kuita kwaMwari kuti kukure kana kuti kudzikire. Simba raMwari anenge magetsi aya. Pastovhu anopisa, pafiriji anotonhora, kwazvasvikira ndokune nyaya. KuSamaria wakaingei. Ndo yedu, ndo yekumusha. Kumusha kumarondera here kana kuti kudenga. Mwe zvinhu zvauinazvo, but level knowledge yako wafundzira kuti hazviko. KuSamaria ndo kwamunopora, but mogara muchienda kwamupori makaita sei? Tinoenda searmy commander. Kana wauya kuchechi uya in 2 dimensions. Uri kuuya kuzodeclare nekurwa nemweya yetsvina. Wozogara pasi, shoko raMwari rokurwisa kuti rikurwire, rokushandura. Wosangana neblessing iri muna Mwari wako. You can be in the right place for a wrong reason. Right relationship for a wrong reason. Data rapera, gas rapera, data rapera, gas rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe. Wakoya wakashota. Munada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako.
mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you igasi rapera. So chono kwamuti haya anobvunza kuti indava. Anoziva kuti hamudanani. Mukaenda kwedu Samaria, mukaenda kwedu kuFM kuchecho, zvinoita musha. But wauya kuno kwacho manje, tendera kuti muprofita waJehovha kana ataura uzive zvekuita, usaite nharo. Nharo hadzishanda, uite nharo kana Mwari vachitaura chinhu chinochinja upenyu hwako. Chinogona kusakushowa sense, but chichida kudrive faith inoita zvinhu zvichinje. Akaenda kwedu Samaria anopora. Urati wanga uri mu right place. Izvezvi utori mu right relationship. Uchitoti dai Mwari andipa murume chaiye, unai chaiye but uno hwako hauburitse uchaiye hwake. Oza kune vanhu vanoprovoka wrong side rezvinhu. Kune munhu ari bo wasati wadiscover kuti ari bo. Anoita bo kune vamwe vanhu zvokuti unoshamisika kuti iwe munhu munowirira naye sei kwe. Tine matauriro atinoita neunhu hwatinawo unodena the side rerudo rwake. Iwe wakaprovoka side rehasha. Hauna rudo unodhura. Une maproblems love hauna. Side rawakadena ndo riri kumanifesta. Waimboziva kuti naJesu chaiye ani Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari tasanganiswa zvakare manheru ano kuti tinzwe kutaura kwawo. Regai ndikwaziso ndine mufaro. Pastor Shumba, happy to see you. Thank you so much nekutitsika. Kana ndiri Cape Town ndo dzimwe hama dzangu idzi. Pastor Masiwa, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So every man and woman of God vari muimba ino Mwari vakuitire nyasha. Regai ndikwaziso zvakasarudzika baba vedu namai fundisi mudhumo muzita ramambo Jesu. Amen. 2 Kings chapter 5 from verse 1. Now Naaman, the captain of the host of the king of Syria, was a great man with his master and honorable, because by him the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man in valor, but he was a leper. And the Syrians had gone out by companies and brought away captive out of the land of Israel a little maid, and she waited on Naaman's wife. Now she said unto her mistress, would God my Lord were with the prophet that is in Samaria, for he would recover of his leprosy. Baba takutenda manera nano. Shoko renyu kuupenyu wedu rititsure nekutidzidzisa nekutigonesa muzita ra Jesu. Amen. Ndofunga nyaya it's a common scripture takainzwa yemurume unonzi Naaman. Murume unonzi Naaman aiva mukuru wehondo yeSyria, and the Bible ndobva rati through him, by him the Lord had given deliverance unto Syria. Iproof yekuti waishanda naMwari. Through him the Lord had given deliverance unto Syria. So aiva nenyasha ndewo kuSyria, but Mwari vari kushanda naye ari kukunda hondo dzake dzese. But chandi challenge pa scripture iyi inauyanzi, but he was a leper, yet the Lord was with him. Through the Lord he was given deliverance pahondo. Saka tine proof yekuti ana Mwari wake, but ane dambudziko rinopedzwa na Mwari wake. So ndaka understand kuti mu life mukunamata tine mamwe ma issues ari so pending anoti ali challenging zvokuti you wonder kuti Mwari anokupa victory ku one side, but okusiya une challenge the other side. Une paunopupura breakthrough, but uneka breakdown kawina ko muupenyu. Sometimes kari so private zvokuti when people see you, you are a public hero but a private failure. Nokuti une nyaya dzinokunetsa dzinokurwadza dzawasingagoni kushare nevanhu, because people they celebrate you. Vanotoona Mwari vanototi Mwari wenyu ndomuda, but une nyaya dzako. Saka uyu Mwari anaye, the Lord was with him, but he was a leper. So but anombobva kupi kana pamboti the Lord was with him? Ndinoziva kuti kana uina Mwari wakwana nezvese, and which is true. Kana Jehovha vainewe
you have what it takes kuti upenyu huendeke. Hakuna kumwe kwaungaenda, hauna imwe plan B, hauna umwe mwari wauchada. Nokuti kana mwari vatomboti ndinewe, ndinotarisira kuti all angles, all areas of life dzinofana kuita mushi. Nokuti una mwari, hatina umwe mwari kunze kwa mwari iye wauinaye. Saka hatina zvimwe zvatingaite kana zvatingakuudze nekuda kwokuti mwari wacho unaye. But yepano pane nyaya, he was a leper. So chandinoziva mwari vanenge vakapedza dambudziko remunhu, but munhu woita nguva aine dambudziko rakapedzwa. I'll give you an example. Genesis 15 verse 13 and 14. Mwari vachitaura naAbraham vari kuti vana vako vachava nhapwa muIjipita for 400 years, but they will come out with great substance. Ndimwari ari kupa prophetic word kuna Abrahama concerning nyaya yevana veIsraeri. But ukaenda kuna Exodus 12 now kubva pa2 unonzwa shoko richiti, and after 430 years they came out. So prophetic word raMwari vachabuda after 400 years vari nhapwa. Reality yakaitika on the ground vakazobuda after 430. And chandinoziva Mwari avarevi nhema. So there is an error somewhere yatinoda kuti tiverify titsvake, kwete iri kuna Mwari, iri kuvanhu. Nekuda kwokuti Mwari vakaunza a deliverer in the name of Moses kuti aburitse vanhu. But ukaverenga nyaya Moses uchanzwa kuti Moses asati aburitsa vanhu muIjipita, Moses ndiye akatobuda muIjipita achitiza vanhu. Nokuti vakati toda kukutengesa kuna Faro wakauraya munhu. Saka pane kuti vanhu vabatsirike ndo vanodzinga chinobatsira. Saka vanoita extra 30 years dzisiri mupfungwa yaMwari, but dzaakubva mucharacter yevanhu vasingazive pfungwa yaMwari. Okay, I'll help you this way. Mwari harevi nhema. Abraham vana vachava nhapwa, but after 400 years they will come out. Exodus yobva yati aiwa after 430 they came out. So where is the 30 coming from? Era yemunhu asingazive pfungwa yaMwari anotanga kurwisa chakatumwa naMwari kuti chimuburitse munhamo, iye anochiburitsa ombochona munhamo yake. So hama dzangu kuparidza kudai Mwari haite mistake, Mwari haana kuita era, ende pawakagamuchira Jesu ukatenda muna Mwari wakakwana nezvese, asi unogona kushaya zvimwe zvinhu iwe uine zvese. Adamu wakapiwa mudzimai mugarden reEden. Unoziva kuti Adamu akatanga kubereka vana adzingwa mugarden nekuda kwekuti ane message yaakawana pavaidzingwa mugarden yaiti Mwari vachitaura kumukadzi vanoti ucharadzwa nemimba pakupona. Kuti Adamu akatoziva kuti adzimai vanobereka musi wokutukwa. Ndosaka vakatanga kuzoita vana after vatukwa, nekuti pakutukwa pakanzi I'll increase pain in child bearing. Kuti you are a child bearer, but unogona kuswera nemunhu anobereka musingabereki nokuti hauzvizive. Saka delay haisi kubva kuna Mwari, delay iri kubva pamunhu. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Ndofuka dzakatovhunduka kuti munhu anotobereka naye. Saka peace up. Yes. So Naaman Mwari vakamupa healing yake kare. Why? Nokuti message yekupora kwake payakataurwa nekamusikana kaakatora senhapwa kakamuti akaenda kwedu Samaria. Kamusikana kaakatora kupi? KuSamaria. Zvoroti aigara achiendako. So aienda muarea ine healing, but aienda kuhondo. Saka pane pekuti unoenda kunorwa nepano kuponesa. Why? Nokuti mindset yako ndeyekuti hauzive kuita kwaMwari. Unoenda kunoita fight nepane breakthrough yako. Yeti muwauri kuitira fight ndo mwakanzi uchapora imomo. Saka ukaita mindset yefight, saka uchanoti pawakanamata Mwari ndipei murume cheche anondida nudi, wakatopiwa ndiye, but unomuprovoka zvekuti rudo haribude munobuda hasha. Kuda kuti uchatoda kudzidziswa nokuti munhu waunodana naye ndiye murume wako ende anotokuda, but haagoni kuda nezvokuda kwezvauri kuita. Saka unamatirwa kuwana murume chaiye, unonamatirwa kuva mukadzi chaiye anodika. Kanenge karafu, but kungoonesana mbichana so. Why? Because wakatopiwa ende Mwari haana kuita mistake. But unogona kuswera uchivengwa nemunhu ane rudo nokuti haumupe the side yota love yacho iflowe. Ndaudza vamwe pane imwe nzvimbo dzakati ende varume vakaomera, ndikati hakuna murume akaomera. Hamuvazive kwavanodyiwa. Kuno zvinotaurwa ikoko zvinoita kuti tidyike. Hai ndakaomera, hadi uburitsa mari, hakuna akaomera.
zvinoita kuti ibude ndo zvausingazive. Kumwe kwataimbudyiwa uko yaingobuda nekungonzi dzedzi pera mari. Oya mumba onzi Cosmas ita musha inobuda papi papa. So Naamani waenda kuhondo kunorwa nearea yakanzi naMwari unopora. Kusvika azowana information inochallenge nature yebasa rake. He was an army commander. Saka army commander nature yake ndeyekupa commands nekutungamirira nekuudza vanhu zvekuita. But musi waakanzi akaenda kwedano unopora aifanirwa kuenda kundoudzwawo zvekuita. So the word that challenges you is the word that can change you. Shoko rinokurwisa ndo ringatokurwira than raunofarira. Aienda saarmy commander muterritory yakanzi naMwari tsano vanoporera kuna, but haana kuenda kunopora, aenda kundorova achitora vanhu senhapwa. Akauya nekamusikana ake as a captive. Ndobva akaya kuzoshanda mumba. Chimira ndikudze imwe era iripo. Mumwe munhu hauna kumutendera kuti ataure muupenyu hwako nekuti wakamutrasta sahouse girl. Haana kuuya semouthpiece yaMwari. Tine vanhu vatakanyima mikana nekuda kwokuti tine type yebasa nelevel yatakavaisa. Iye Mwari akavaunza kuti vaoperate mune imwe level. Nekuti musikana uyu haana kuswera achisuka ndiro kuti Naamani apore. Akaisa ndiro pasaidi akati tsano tine imwe nyaya yatoziva, hatisiwe ndiro chete, but tsano munogona kupona imwe. So une vanhu vawakanyima a room yekuti vataure mulife mako nokuti wakawatrata sekunge madofa havana chavanoziva. Angangodaro ari wendiro but munogona kupona maudzwa message nemunhu wokundiro mukamutenderawo kumupawo a mic yekuti muri Asha but mbotaurewo tu. Unosapani pamwe pekuti tinotarisa side reprofession yemunhu tokanganwa kumwe kuita kwaMwari kuti vendiro vanogona kurore kuti army commander anopona. So sometimes une vanhu vawakanyima space mukana yekutaura mulife mako nekuda kwokuti wakavaudza kuti havana zvavanotaura tisi tinotaura. Neimwe nguva kune muprofita akagara padhongi, dhongi rikatanga kuoneswa naMwari, prophet vasiri kuona, dhongi rikapiwa power of speech, dhongi rikamira rikaudza prophet kuti tsano kwakaipa hakusi kuendeka, kune mutumwa ariko. Pane kuti ateerere message yedhongi akatanga kurirova. Haashamiswe nekuti dhongi rinotaura, anorova richitoita zvishamiso. Osa munhu kana ane pride muofisi yake hana mumwe munhu waanonzwa. Kana mumwe munhu akashandiswa naMwari sei anotongotsondora chete. Why? Because iwo haushamiswa kuti sei dhongi raakutaura. Pane kuti ubve padhongi utize kuti raakutaura waakutorova chiri kushamisa kudaro. Why? Aizviti prophet ndini kana dhongi rikaona ndorirovera kuona iko. Dai wakapona kudhara but dhongi racho unorirova. Wega unonzwa kuti haisi message yaAsha Mwari vari kutaura apa, but nekuti wakamupa position iyoyo hautendere kuti Mwari vataure muupenyu hwako. Musikana uyu haana kuuya kuzosuka ndiro, akasvikira kundiro but akaya nemessage yekuti tsano mupone. Saka unogona kumunyima mukana wokutaura nokuti ndewe ndiro. Saka ndinofara kuti Naamani ane chimwe chinhu chaakaita mulife. Akati wati kudii? Osapane pekuti unoita nharo nezvinoponesa sekunge une zvaunoziva iwe wachona neproblem yako. Ndamotara masikati ndikati bofu rakaiswa mavhu kumeso harina kukomplaina nekuti rakaandastenda kuti ndine mavhu kana kuti ndisina maresults akafanana. Saka handisi kutoshorwa, ndikutobatsirwa because even ndisina kutoshorwa handioni. Osa there are times yekuti unoita nharo pane kuti ubatsirike. Naamani musikana message yaari kutaura inyaya yekuti kwaari kukutienda wagara uchiendako. Also you can be in the right place for a wrong reason. Wotofungidzwa kuti nzvimbo haisiriyo, gamba nzvimbo ndiyo, but wakaenda for different or a wrong reason. Vanhu vanotsvaga zvinhu nezvikonzero zvakasiyana. Shamwari yangu pandakaroora ndakati waita chinhu chakanaka zvanzi ndatsvakawo munhu anondibikira, ndakazoona kuti kuna ndozi kunobikwa futi. Ndikati watsvagira munhu wako inogonekwa nenandozi, hauna zvimwe zviri nani. Nokuti Mwari pavaitsvaga mukadzi wokupa Adhamu vakati mubatsiri, kwete mubatsiri akafanira. Kureva kuti unogona kubatsirwa kana nezvimwe zvinhu but pane zvakafanira kuti ubatsirwe. So munhu anogona kupinda kana muwanano for a wrong reason.
Munhu anogona kuenda kuchikoro for a wrong reason. Anozati patakaenda kuchikoro atina kuenda takaendeswa. Wese munhu muno akaenda kuchikoro hauna kuenda wakaendeswa nokuti wakanyoreswa chikoro uri mwana mudiki ukabatwa ruoko ukaendwa newe. Hauna kuenda kuchikoro wakaendeswa. Zvakutoda kumachuwa kuva nemindset yekuti ndazouya manje ndada kuita zvandakainga nokuti ndakaunzwa. Samwe takanokurira ikoko. Chatakaita kuchikoro kukura chete. Koma results afekeke. Ndine gore randakaenda kuWestgate ndine chidaona shamwari yangu yandakafunda nayo. Vana ndakatovaudza kuti uyu taitodzidza tese same class. Vakatarisa motikari yake nekedu vakabvunza katu vana kuti sure same class. Ndikazoti pane nyaya. Results anenge ari kuramba. Sure did same class neivava. Ndikati vari kuti iva ndiRobert ndomuziva mufana. No did. Ndikati okay maybe ndiri kupotsa shona. Aidzidza kwataitamba. Results afekeke. So munogona kunge muri musame church but lifestyle haifekeke. Kupinda church nekunamata Mwari zvakasiyana. So Namani kuSamaria aenda kuporeswa nyangwe ari murwere nyangwe Mwari vachida kuti aporere ikoko aenda kufight. Wese waaitora ikoko aitora as a captive kwete semunhu anogona kumubatsira. Saka rimwe day akati musikana ndewe ndiro but rega ambotaurawo something. Uzati nevanhu vatakajaja nekuda kwekuti pamwe havana chikoro but haanake chikoro but Mwari anogona kumupa a message inoudza ane chikoro kuti life ichinje. Angangodaro takamupa imwe level yekuti haana zvaanoziva anozodii but Mwari manje chaanoita ndechekuti unogona kuunza munhu mulife mako neimwe side rekuti ndewe ndiro. Ivo Mwari vane chinangwa chakavanzika chekuti gore raunonzwa zvaanotaura unopora. So message yaakapiwa ndeyekuenda kwaanogara achienda. Mukaenda kwedu Samaria. Message haisi nyowani kai. Ozati nevanhu vekuti havadi new message. Message yekudhara iyo yaanotomboimba ukapa uchapiwa chipaka. Haudi message nyowani. Unoiziva kupa kune mfaro chita mfaro ka. Osapani kwamba kuti tikutsvaga message nyowani inokuchinja yacho ndoyo unogara uchitaura kungoti haui practice unoitaura. Hapachada new revelation paakuda kuti upractice rawakaudzwa kudhara iroro. Kwa usati wariita kamakore mangani muchechi haupe. Uda ndikuda imwe revelation imwe powerful message life ichinje dai yakachinja kudhara zvawakaudzwa ndizvo. Maybe munhu anonakidzwa akaudzwa maudzirwo akasiyana but achiudzwa nyaya yakafanana. Amene shona inonzika ere kuti nyaya inongochinjwa so but iri nyaya one. Unogona kuigamuchira nerimwe side. Inyaya one but unotoda kuti itsanangurwe neimwe nzira. Auzva zvakaita nature yevarume. Varume vaneka makapride ka kekuti adzimai vakamupa advice chimwe chinhu chakanaka chinoshanda muupenyu anongona kuti ndozoti ndakangoudzirwa namadhamu azviti after 1 week ndianochitaurawo neimwe nzira. Madhamu oti ndozvandaitaura kawo tona ndabatwa. Why kuda kunziwo ndiri kutaura mudheni. Ko chibaba. Munozari hama dzangu message dzatinoparidza kubvira wapinda church kusvika nhasi i one message, different preacher, different style, same message with the same results. Style yekupresent a message can be different but the message remains the same. Ma principles ari mushoko raMwari ndiwaya. So Namani mukaenda kwedu Samaria munopora but problem yenyu regai kuenda semaindira maita mazuva esisa komanda. Endai munoudzwa zvekuita nemuprofita ariko. Uri kuona here kuti dzimwe nyasha dzavakapiwa ndedzekuti pesi pavaenda unoita hondo neSamaria havanobvira vaataka muprofita ariko. Tine vanhu vekuti vakapiwa mukana yekuenda mune dzimwe nzvimbo vanoataka chaMwari. So kune muprofita ariko mukaendeko achakuudza enda kubva aenda. I expect an muprofita anguda panze utaura naye akangotumirwa shoko enda unogeza kurwizi Jordan. Message inenge insult oza kugeza ka
kwaitaurwa apa hakusi kwemweya kugeza. Ende kuri kuudzwa mukuru wehondo shefu tidai mageza tsano. Osapane paunzwa kuti unounzwa kunge munhu uya. Taimboshandirwa timu rekumasowo kuti rinogona kudiscover kuti uyu kusarorwa kwake ane uchina kwete kuti ane mweya wechina. Saka kuti akudza kuti une uchina unofunga kuti aone ari kukunyomba ari kukuboha. Saka anotaiwa pane mweya wechina asi matombo aya mukageza katatu. Igemu yokugeza kai? Kuseni masikati manheru unoonekwa uzvishuwa. But hazviiteka kuti titi une uchina aiwaka. Pane mweya wechina asi geza katatu. Kuti wega unyatsoona kuti igemu yekugeza unofunga kuti mweya. Message yekunzi endai munogeza tsano inobohwa because munhu ari kudzwa munhu mukuru. Osapane pomwe pekuti formula kana kuti zvoda kuitwa naMwari zvacho kunzi uite chinhu chinoita sekunge chinokudzikisira. Endai munogeza. Ndokubva taiwa kwedu kune nzizi dziri nani. Kwandinobva Damascus kune nzizi dzakanaka kwazvo. Kupora anoda naro dziripo ari murwere kudaro. Osamu life kune vanhu vekuti nhamo anayo but haabatsiriki. Vanhu vanotoda kukubatsira. Vanoziva kuti kada kutokubatsira iwe unopedzisira utenga kuti unotobatsira isusu. Kune vanhu vekuti haana chaanoziva but ukada kumuudza zvinhu anenge achakuzivisa iye asingazive. Kune munhu wekuti haabatsirike nyangwe aine dambudziko. Pride yakapinda maari ndeyekuti achitoda kubatsirwa anoita sekunge ane zvaanogona nekuziva. Endai munogeza, a simple instruction ndokubva atanga kutsanangura iye ari murwere. Kwedu uku kune nzizi dzakanaka, kwedu kunoziva kana kwenyu nzizi dziriko muchigeza ikoko mainge handidai makaporera ikoko. Kune nzizi dzakanaka kwedu. Ndinofara kuti aiva nemuranda waakaenda naye akambozomuudzawo zvikanzayoka tenzi wangu zvataurwa izvi zviri easy. Osati nemindset yekuti kana dambudziko rakakura solution inofanira kuita a bit tough kuti ikompensate time yawakatambudzika kuti mindset yako igone kugamuchira kuti ndakamboenda ndaita makore ndisingashandi saka ndakaenda kunoshandirwa. Unozwa waimiswa akaunzi nongedzera kumusha kwenyu unongedzera. Otendererwa uchimwaiwa mvura. Ngawane basa unozonzwa ndakuenda kubasa pfungwa yako unyazonzwa kuti kagemu kari kuitika pa munhu anopinda basa. Why? Nokuti akauya kwauri akangoti receive your job unozonzwa kuti ari kuziva makore andadhonza iri ndisingashandi munhu. Mind yemunhu yakazviudza kuti kana zvakati omei ndo zvinoshanda. Hachifanira kuita easy. Yet solution yezvinhu zvaMwari iri so easy. Endai munogeza chete. Kwedu kune nzizi dziri nani dai ndakatogeza kwedu nemuranda wacho ko wakuru zvakaoma ire kugeza. Endai munogeza. Bible noti wakaenda akageza akadzoka skin yadzokera panzvimbo munhu apora. He dipped himself 7 times mu Jordan River. Prophet Elisha wakapiwa kuzodza from Elijah, and the same family varimo 3, Elijah, Elisha and John the Baptist. Nokuti Bible rangu rinoti and John came in the spirit of Elijah. So spirit ya Elijah iri kufamba in 3 dimensions. Firstly with Elijah, secondly Elisha, thirdly na John. John the Baptist ndiye anobhabhatidza Jesu mumvura. Saka uyu muprofita Elisha pari kuti endai munogeza Jorodhani is not talking about river or water. Ari kuona Kristu anoporesa ariko nokuti hakuna prophecy inojamba kusimudzira zita raJesu. Why? Nokuti Jesu ndokuzara kwezvese. Saka uyu haasi kutaura zvemvura. Ndosaka kwenyu mvura iriko pataupore. Tiri kutaura ine chekuita na Kristu. Endai Jorodhani nokuti mukaenda kuJorodhani ndokuchauya anoporesa wacho ikoko. So wakaenda kuJorodhani ndokubva azvidipa 7 times akadzoka right. Healing yake iri kuSamaria kuriver Jordan. Nguva zhinji aenda kuSamaria kundoita hondo. Mwari vachitomupa kukunda but ari munhu ane leprosy. Nokuti haadiscover kuti Mwari vakamupa healing but iri mu dimension inodemanda humility mu same place yaiva violent. Kazhinji mweya yechina inokupa nharo pachinhu chinokubatsira.
Moses atumwa naMwari kuti akuburitsei munhamo, ndimi munomuburitsa kuti tinokutengesa wakauraya muIjipita panapa tinonoudza fa. Anototiza imimi, iye akatumirwa imimi. Nokuti choice nefavorite yaMwari hainakidze. Mwari haakupi mufundisi waunoda, Mwari anokupa mufundisi waanoda kuti uzoda. Mufundisi anenge mwana, hatipiwe vana vatinoda, tinopiwa vana vekuzoda. Saka uchiona unenge uchachiro unozwa ndechangu, paunozwa chitaipi chacho achiite. Wakamupiwa kuti uzomuda, asiriwo waitoda. Ichoice yaMwari. Nzvimbo yaaienda as a commander, achitora vanhu as captive, haana kuziva kuti is the same place yaanofanirwa kuva humble. Problem yegeneration yechurch ndeyekuti tinouya kuchurch kuzoudza Mwari zvaangatiitire nekudeclare zvinhu, kwete kuzogara pasi toudzwa naMwari zvatingaite kuti tisangane nekupona kwedu. Saka pese paunopinda muprayer une zvauri kudeclare, zvauri kufighta, kune dzimwe hondo dzisingade fight, dzoda kuti utore ma-instructions over humble kuti uve nema-results auri kutsvaga. Kune imwe battle yekuti unowina nokuti hauna kurwa. Joseph akapiwa instruction from book of Matthew chapter 2 kuti torai mwana mutize naye nokuti Herod is after the child. Mwana waari kunzitizai naye ndi Jesu. Unoziva kuti Mwari denga rakapa munhu message yekutiza, ari Mwari wamasimba ose kuti tizai. Mwari vane munhu wavanotya kana kutiza. Bhabhuri rinoti pavakatiza vakaenda kuIjipita, shoko rakazotevera ikoko kuti chidzoka Herod haida kuuraya mwana afa. Kuda kuti zvimwe zvacho hauurayi nekurova, unouraya nekusuduruka. Problem ndeyekuti takaenda kundofighta pane breakthrough. Jacob neimwe nguva asangana nemutumwa, ari kuti handikusiyi kusvika mandiropafadza. Kana uchiziva kuti tinoropafadza, manhero aya fight yanga iri yei, ndotsika yemunhu asingazive anorwa nepane ropafadzo yake. Kusvika zuva rabuda ane light, ane revelation, ane ruzivo, ndo paanoti ndiri kurwa nepane ropafadzo yangu. Kusaziva kunokupa nharo pamusoro pechinhu chinokuponesa. You need revelation, the grace of God to understand pane breakthrough ne blessing yako. Why? Nokuti dzimwe nguva hapa uye seropafadzo, panouya sedambudziko. Chakapa vanhu kunorevera Jesu pamuchinjikwa inyaya yekuti vairamba kuti mwana waMwari, iyo nekuti vaida Mwari. Saka vakaenda kuna Pilate manheru vakati hatingarege mitumbi iri pamuchinjikwa nokuti mangwanani Sabata. Vaida kubata Sabata, vauraya muridzi weSabata. Unomuda Mwari izvo kuti unomuuraya. Fight yao iri pakuda Mwari, but vakada Mwari kusvika palevel yokuti mwana wake vanomuuraya nekuti vanomuda. Tinofighta pane breakthrough ne blessing nekuda kwokuti hatina revelation. Mweya wenharo wakasiya Naamani achinofighta muterritory yakaministwa naMwari kuti your healing is in that place. But ndo place yaanoenda kunoita battle. Uchaona kuti munhu kumwe kwese kwaana nharo ane zvaanoita kunze, akaya muchechi ndo maanopikisa. Munhu aMwari ari kutaura muupenyu hwake kuti achinje, ndo maanotaiwa zviite kubatirwa achitovhura nemavhesi. Unoziva kuti vanhu vanopikisa Mwari nekuvhura Bhaibheri. Judges chapter 14 verse 4. Bhabhuri rinoti vabereki vaSamson havana kuziva kuti it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Nokuti Samson angati kudi ndine musikana wandawana kuvaFilistia wandiri kuda kuroora. Zvikanzi unonotsvaga sei ikoko vasina kudzingiswa uchisiya kuno kwaIsraeri? Bible ndo parakati his parents did not know it was of the Lord. Samson haasi kutsvaga rudo, ari kutsvaga fight achishandisa rudo. Uchaona kuti Samson haana munhu waakaroora, pese paaida kuroora aikanywa zvekuti airova dzinza rese. Mwari vaida opportunity to destroy, not to love, but the process was to love, purpose to destroy. Saka pamwe pacho you fight purpose nokuti hausi kuziva the result iri kutsvagwa naMwari. Unaenda kunoita fight kuSamaria, iko kuriko kwaunofanirwa kuponera. Chaipo paunofanirwa kuponera ndo paunoita mafanis. Kuchikoro kwataifanirwa kufunda nekudini ndo kwataita mbiri yokuti uchida kuroho ibata shamu so sikidza teacher fight. Klasi yoti namo vakuru haitirwe izvozvo. Haimbotya kuti waibata shamu haibatike mari.
amwe takaita mbiri yekunzvoka rohwa sowarwadziwe unodza ticha kuti dzokorora. Taivirikidza mashotsi guys. Baba kana vanhu vakutaura zvekuchikoro tatiri mahiro muupenyu matadhakwa kuchikoro taipisa. Taita kuti pachikoro panakidze kwete kuti takaendera kufunda aya kunoita madhirama iwaya. Pataifanirwa kuwana information inochinja life taenda kunoita mafanis. Toita machampion. Kana vanhu vakutaura zvekuchikoro kwedu pamazuva edu vanoti unoziva Trymore akazodai kwete kupasa pane zvataingodaro nekudaro. Munzvimbo yaibviswa school fees nemari yekunohodha musika. Isati tisina tsitsi nevabereki tainoita mafanis pamari yemusika inohodha amai yabviswa se-school fees. Ndopana kuti mwechina inokunyima tsitsi neupenyu hwemubereki wako. Achitamburira mari ari kushanda uchinoita drama kuchikoro. Paunofanirwa kunzwa tsitsi kuti mubereki ari kutambudzika ari kutengesa mbudzi nemombe kumusha kuti ndifunde woenda iko kunoita mafanis. Kwauri suppose kuwana degree kuti ramangwana riite mushi. Kwamuri suppose kuenda monopora kuSamaria ndoka munoenda mchitondotora tuwasikana. Love yako ndiyakatangira kuchikoro wakaendera love here. Aigandisi azviriko. Tese zvaitangira ikoko. Ndakambobatirwa tsamba keticha akandirambira. Chirungu chachirimo imo muzanzu English chinomunetsa but ndeyake tsamba. Ndakati chelavu tokwatura. Tara chirungu. Chelavu. Saderere. Ticha akamboramba pandakamudza kuti mudhara uku ndekwedu. Zvimwe zvinganetse but izvi. Ndozotakaendera ufunge. Mu-environment mwari wako usati nevanhu vakapiwa mukana yavakatambisa sesu yatinodemba. Nekuti mumwe akatoshayiwa akamuendesa kuchikoro takaendeswa kunotambira ikoko. Mumwe kana achidemba so akashaya munhu akamuendesa kuchikoro isi taitova nawo kunotambira ikoko. Samaria akaenda kuSamaria anopora. Haana kutanga kuenda nhasi. Akaenda akanombonotora kamusikana. Kana kutsvaga prophet. Osa ini mazuva tiri vana vadiki pataenda kuchechi. Kunotsvaga Mwari. Hataitsvaga Mwari isu. Tizotaitsvaga. Ini mudhara wangu was very strict tiri kurira kuZayoja. Aiti ukangorova kuchechi sadza hudye. Ndakaipindira sadza. Undoziva kuti ndiwane sadza. Ashuwa hudye mudhara wangu akatooma. Aikubvunza kwaparidzwa nyaya yei nani. Saka kuti uridye kufanira kubata semon. Vamwe vanoteerawo vabereki mwanangu ande kuchechi haateere Kristu anenge kuteerawo mubereki unosvika ikoko. Kana riri boys rinokudzana kuti mabhebhu tiwe tinopinda iyoyi. Unozvitora kamusikana kune profeti. Pana kuti life ichinje wakanotora kamusikana kuSamaria. Ndo paakaparidzirwa manje kuti aiwa kune munhu ari ikoko. Makajaira kutora type yedu kune vanhu ari ikoko. Vanoita kuti urwere huri pamuri hupere. So opportunity vazhinji takaiwana. But hatina revelation mu-environment yatiri kuti zvinotorwa zvii tingaitei. Sanjiti ukaona munhu achichinja chechi chaasingachinjei bhaibheri isaine kuti ndine nharo but harinyepe. Haunditenga nyowani kana wakuenda kune imwe chechi. Haundoziva kuti inotaura chokwadi but nharo dziripo. Dai vakaenda kwedu Samaria. KuSamaria kwairiwa kuchechi kunoparidzwa Kristu but wakaingei muchechi ndo pane nyaya. Kwese ukauna nharo unorohwa unovharwa kwese ukauya muchechi unotonga wakangwara stiriki. Mada kutorera mari dzedu hautorerwe panze rino. Azoona mukadzi weSamaria paari kunyima Jesu mvura. Iri tsime ndera baba wedu Jacob. Takachererwa isina baba wedu Jacob rinoriwa nesu vana vake kana nemombe dzinonwa pano. Panotonwa mombe pari kunyimwa Mwari ari kunyimwa mvura panonwa mombe. Unoziva kuti tine vanhu vekuti offering haabvise but mombe dziri kunwa muhomwe. Kune zvivanhu zviri kunwa mari iyoyo muhomwe. Zvinoshaya kuti ko Jesu anoshayire ipondo pamari. Yangu wekupa ngatipei kuna Mwari wedu zvinhu zvakaoma. Asi mombe dziri kuita sei? Zvivanhu zviri kunwa. Mutsimira Jacob.
You can be in the right place for a wrong reason. Mukana warupi unozoudemba. Mumwe anotemba denda kwaana mukana wakunoparidzirwa ndakaendawo kuchechi. Ndakanzwawo Kristu achiparidzwa. Mukana wakauwana. But wakanotora munhu ka captive girl. Hauna kutora the word of instruction from the prophet. Saka uri kuonera kuti Mwari vanenge vakakupa the full package. Mwari kana wakuvanamata wagamuchira Kristu watakura zvese nekuzara kwazvo. But it takes revelation to discover. Nokuti inzwa hauna umwe Mwari, hakuna kumwe kwaungatsvake solution kunze kwa Kristu wauinaye. Saka pane zvinoda kuzikanwa nekuti uite usangane nezvaakakuitira kare. Adamu paanga ari ega, Mwari vakamunzwira tsitsi kuti vamupe mubatsiri, vakatora muna Adamu ari ega mbabvu yake. Saka munhu anga ari lonely ndiye anga na someone. Munhu asina mari ane mari. Mwari vakakutarisa unochina kuti mhene inosumuka rini, because wakapiwa the full package iri mauri, but inyaya yekuti unotambisa opportunity nefavor yawakaitirwa naMwari. Zvimwe zvinhu zvinokusimudza unazvo kare, but hausati wakuzvidiscover. Uri kutoyemura vanhu vari lesser than you nekuda kwokuti kuSamaria unoenda but haufambire dzimwe nyaya. Unoti vanhu vaunonoona ikoko. Mwari rangarira imba yangu, dzorai rudo mukati memba yangu, dzorai. Akaritizisa ndiani? Osa pese patinoda kunamata kuti zvinhu zvichinje, pamwe ngatimbomirei munamato, ngatinamate Mwari wacho kuti andichinje. Because pane pandiri kumanikidzira kuti mumwe munhu achinje andiitire zvakanaka, gamba azviitirwe type yemunhu iyeyo. Genesis 2 verse 5 inoti iyo hakuna kunaya mvura mugarden nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. Genesis 1:26-27 he created them male and female. Saka munhu akasikwa pana Genesis 1:26. Pa Genesis 2 verse 5 Bible rovha rati kwakusina munhu anorima, which means man was created as a spiritual being. But basa roda kuitwa mugarden rinodemanda a human being, a physical man. Saka God had to form man after creating man. He formed man from dust. He became a living soul. Vakamufemera mhino dzake, ndiye munhu anoshanda mugarden anga ari missing. Kuti munhu agara ariko pamweya but asati amachuwa panyama kuti agone kudena denga kuti rivhurike. Kune imwe blessing isingauye no matter how spiritual you are, kusvika wa powerful and mentally wavhurika pfungwa uye nekuziva zvekuita. I was preaching Muscat. Let those who are Muscat. Mwari vakasvika pakuudza munhu chokwadi mukadzi anonzi Hagai kuti Hagai regera kuchema, tanzwa kuchema kwemwana, kumufumura kuti iwe uri kuchema hako but atinzwe type yenyu, tanzwa kamwana uko. Saka but taakutaura newe nechikonzero chekuti mwana watanzwa haagone kushanda netsime ratiri kuvhura pano. Kureva kuti unogona kunge uri Ishmael pakuchema Mwari achikunzwa, but ukasamachuwa saHaga unofane nyota Mwari achinzwa, nokuti hausati wakura kuti ushande neblessing iripo. Jesu akawanza chingwa nehove. Hove dzakapera. Chingwa ndo chakasara 12 mabasket. Saka usafunze kuti hove dzine nharo, hadzina nharo. Jesu ane power, but hove hadzina kurekodwa dzakasara. Why? Character yevanhu vainawo. Kwete simba raasina, character. Why? Akavatora kufishing wakomana. Vari chitoziva mabhaya nemusoro chayo. Mudhara wakatada mabhuri, mudhara wakatada miramba. Mabasket akasara Peter aoneke kuservice. Mwari anotoziva kuti zvikangoita mushe. Toitawo kubvunza tiri kupinda tese. Unorovha imba uchitsvaira 3 rooms ukaita landlord ukaita full house. Life yako isimple yekuti ukaropafadzwa unotinetsa. Akavimbika muzvishoma Mwari vanomutrusta nezvizhinji. Itori simple yemharidzo kuti imwe blessing inongotangira pakuti pazvishoma uri kuitei. Unodada nepay dai iri profit waita sei. Imboprova kudenga kuti Mwari kwandiropafadza I can do better. Why? Because life yako pasteki yairi itori simple. Sambunzo wana asi message yemane iri kuSamaria wako yakuzoitei. Because pamwe pacho anoshandirwa kushandira kunze uku ndiye ari kuparidzwa munomu. Anozvigona futi muno, but problem yako kuSamaria wakaingei. Vamwe vanouya kuzoratidzana kuchena.
Hakuna kuipa kuchena. But haisiro nyaya inofambirwa kuno kuchechi. Chena but zvo zvauri kufambira. Ita zvauri kuita but ziva kuti kuchechi wakauya kuzodii. David ari mambo akaita mbiri yekutambira Jehovha. Kana yangu yekushumira Mwari, munhu ngaakurire nyembe dzake umambo hwake. Mambo aifanirwa kuchuza kwaya nevanhu vanoimba omira pamberi apo. Woti wapfana rovai. But akati kana iri yaMwari ndinoziva kwaakandibvisa. Iyi ndeyangu yekuti ndimunamate. He was a king. But ane mbiri yejive. Iwe hausikana sabhuku ukutonetsa kuombera chaiko. Kana pa ukansela upo but hauomberi zvekumhanya. Imi munomboziva kuti kwaya imbire isusu inoimbira Mwari. Iwe uchaimbira Mwari wako rini? Amene shona yedu takaita sei kuti kwaya ngaiti imbire. Inoimbira isusu. Hakuna kwaya inoimbira chechi. They sing unto the Lord. Mwari anotomboda kumbonzwawo voice rako. Nokuti dzimwe nyaya dzinoadreswa. David akakurura nyembe dzese neushefu. Adzimai vakatosvika pakubvunza kuti mudhara status yenyu haizoita tumajive twama muchibura. Zvanzi aiwa mastatus taisa paside tine kwatakabva ufungi. Tinomuziva mukuru kwaakatibvisa kwakusina status ikoko. Hakuna munhu aitifarira. Paida kutogadzwa umambo hatina kutomboshedzwa takatoziva kunyengetedzwa kunzi pane ashota here. Hatisi mafavorites. Saka kuona Mwari andigadzika apa nasiri favorite yevanhu. Inyasha dzakandiwana. Saka kuSamaria wakaingei ndo pane nyaya. Nezvako yazoongorora. Kamusangano kakari nani but pane mamwe marongero so. Mwari usangana na Mwari usangana nevanhu. Conference kuti unzwe Mwari achitaura muupenyu hwako une nyaya dzauri kutsvaka. Wabva pano wakuda kunoshandirwa kunzoko kuti ndofunga chechi yacho haina power. Moses paakanzi naMwari bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene. Haana kubvisa kuti auye panzvimbo tsvene. He was already there. Problem ndeyekuti ane insulator inoresista connection nezvinhu zviri spiritual. Bvisa shangu dzako nzvimbo yauri. Kuda kuti unogona kupfeka a poor character environment inochinja life. To an extent yekuti denga rinotokunzwira tsitsi kwakatosvika kudhara ndo pane nyasha dzacho. But problem wakapfeka nyembe dzekubasa kwako muenvironment inoti Mwari arumbidzwe. KuSamaria wakaingei. Mumarriage wakaingei. Unoinvesta simba rako nezvimwe zvese muzvinhu zviri mumba imomo wosiya chimudhara chemumba imomo. Kumarriage wakaingei. Wakainga mudhara ari pasaidi pako. Adine mapotangu, adine makapangu, adine loan yangu. Unofanira kutoita kuinvesta kwako pa chawakainga chine nyaya. Iyo una basa nako. Mapotangu. Chinofambirwa kuchechi bhururu ukachiziva unosangana nedzimwe nyasha nokuti Mwari waunonamata anazvo zvese zvaunoshuwira. KuSamaria kunopora munhu. KuSamaria kune goridhe ramunopofadzwa naMwari. Kune vanhu vamunogona kutora vanokubatsirai basa vachikushandirai. But problem yako ndeyekuti KuSamaria wakangouya kufight. Munhu kana atouya muchechi ayakuzorwa naSatani. Wapedza kurwa naSatani nekudeclare nekuita zvaunoita muprayer, gara pasi unzwe kuti Mwari anoda kuti uitewo sei. Munoshamisa zviratidzei munoshamisa. Iwe unoshamisa haunzwe. Riri kuparidzwa ngatidai huko uri ngoti munozviratidzei baba. Inda une character yaarmy commander. Zvimwe zvinhu zvinowanikwa muhumility kwete mupower asi mukuzvideredza. Dzimwe nyaya dzauri kutsvaga dziko kumwe kweso. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Kune mwe blessing yauri kupotsa mu right environment. Unoziva kuti vadzidzi pavakanzi kandai mamburi kwakadzika wakabata hove. The miracle was not in mukubata hove. Aiwa kubata hove ndama haisi miracle. Dzakona kutobatika pasina munana wacho. But kuti mambura akabvaruka ndokubva wabata dzakawanda. That was the miracle. Miracle imwe hombe kushaya hove mudhamu rine hove. Hauna mbondinzwa. Kushaya hove mudhamu rine hove urigera kubata usiku wese munana. Nokuti zviri normal dzofanira kubatika.
yaitova miracle kudzishaya. Church, wakaingeiwe. Because ishona speaking unowana hama mutandara unogumira mushona speaking kuita zvekutamba muno muna Mwari anchinja upenyu wani ndio uchida shona kudaro iyo ndoye kwedu kaishona speaking assembly hayapera so munoita nyaya munoonana nehama unozara nehama bruru azvinamboipa handisi kuti zvakaipa taonana tafara tazivana newatakafambira ndiye anoita kuti life ichinje kwete munhu ari muno unoita bitterness akasakubatsira ane nyaya yawo dzake avachemana havadi kumboonana imboonana naMwari iwo uri kuti ambochema neune ari kutochemawo nedzake osa Jesu pane paakaudza vanhu kuti mukai munamate. Why? Because iye painonamata pakona ainotaura nyaya yake baba mukombe uyu kwete wapita wake mukombe odzoka ona Pita akarara tsano ndikuroira mukombe wangu pakona apa aufa haana kuti kana ndiripo so munhu ngaarare ndokukavhai kana takainga Mwari sedunga munhu namata Mwari wako. Kune nyaya dzisingade kunamatirwa dzinotoda kuti iwe unamate sedunga munhu. Mwari wanzwawo voice rako umbochemawo kuna Mwari wako uite zvinotaura Mwari wako nokuti iye ndiye nezvese zvaunotsvaga. Hakuna akasikwa naMwari ane zvakashota, une full package, but it takes deeper revelation to discover what you have. Istakaita grade 719 chiko 89 tainyora soka yainzi content any two countries yainzi general paper any two countries in SADC region dzine diamond makore edu wati ukanyora Zimbabwe waichekerwa wainyaya kuti taingomakirwa nevamwe wasingaziviwo futi life ndo zvainonetsera ka wamwe anomaka life yako hakuna zvinozivikanwawo futi but akangovatenda kuti ishasha dzedu. Ndakachekerwa ndiri correct ka handiri rimwe but haifana umakirwa netimu risiri kuziva kuti une zvimwe zvinhu zvauinazvo but level yeknowledge yako wafundzira kuti hazviko. KuSamaria ndoko amunopora but mogara muchienda ako hamupori makaita sei. Tinoenda searmy commander. Kana wauya kuchurch uya in two dimensions. Uri kuuya kuzodeclare nekurwa nemweya yetsvina wozogara pasi shoko raMwari rokurwisa kuti rikurwire rokushandura wosangana neblessing iri muna Mwari wako. You can be in the right place for a wrong reason. Right relationship for a wrong reason. Data rapera, gasi rapera, data rapera, gasi rapera. Kurudo unichiita hauna rudo iwe. Wakoya wakashota. Munhu ada kudana newe utsvaga munhu anobhadhara zvinhu zvako. Mareasons ako anoita kuti ushayiwe zvinhu. Munhu aitokuda but hauchadika ka. Hauna rudo nemabills chete. Hauna I miss you igasi rapera. So chono kwamuti haya anobvunza kuti indava. Anoziva kuti hamudanani. Mukaenda kwedu Samaria, mukaenda kwedu kuFM kuchecho zvinoita musha but wauya kuno kwacho manje tendera kuti muprofita waJehovha kana ataura uzive zvekuita usaite nharo. Nharo hadzishanda, uite nharo kana Mwari vachitaura chinhu chinochinja upenyu hwako. Chinogona kusakushowa sense but chichida kudrive faith inoita zvinhu zvichinje. Akaenda kwedu Samaria anopora. Kurati wanga uri mu right place. Izvezvi utori mu right relationship. Uchitoti dai Mwari andipa murume chaiye unai chaiye but uno hwako hauburitse uchaiye hwake. Usakuna vanhu vanoprovoka wrong side rezvinhu. Kune munhu ari bo wasati wadiscover kuti ari bo anoita bo kune vamwe vanhu zvokuti unoshamisika kuti munhu munowirira naye sei kwe. Tine matauriro atinoita neunhu hwatiinawo unodena the side rerudo rwake. Iwe wakaprovoka side rehasha. Hauna rudo unodhura. Une maproblems love hauna. Side rawakadena ndo riri kumanifesta. Waimboziva kuti naJesu chaiye ane hasha akambokudubuda matebhuru. Iye anoporesa vanhu anombokudubura unenge madena side riri kumatebhuru ikoko.
mukamuti Ishe mwanakomana waDhavhidhi munopora, mukangoita zvisiri matebhuru pasi. Ndiye here ndosaidhira matsvaga ari kumatebhuru. Mukaenda kwedu Samaria. Sa mumwe munhu hausuda new church, hausuda new pastor, hausuda new wife, hausuda new husband. Ziva zvawakapindira ikoko, ziva zvawakaendera murelationship iyoyo. Mwari ngaakupe maonero ekuti this time paudawo kuti ndimbozvideredza, muprofita ataure tipore. Handinzarova chera ina, handinzaro ina. Saidhira makudena chera harina rudo nderifaitiri. Hama yangu ndichera saka haisi pressure. But unoona kuti tine vanhu vokuti munhu wanofungidzira kuti haasi right, ari right. Wakanodena area isingaburitse uright wake. Bible rinoti Mwari rudo ka? But Mwari rudo iyeyi pane paakamboburutsa moto vanhu vakatsva. Mvura ikanyudza vanhu panguva ino vachinyudzwa narudo. Rudo uyu mukatamba naye wrong side haite zvakanaka. Awabona panonetsana vanhu vanyanya kudanana. Unoshama kuti ndaidana nemuroyi kusvika level iyi anokuuraya munhu. But kana muchidena the right side rerudo so unozoti baba ndo munhu. But ukazouya kuSamaria zviri zvehasha. Unotoona kuti Elisha ari kuporesa munhu achitendera kuJorodhani unopora, ane paanoti moto buruka pisa vanhu. Wakauya kuchechi kuzodii? Ndeyekumba. Zviri right kusangana navanhu vekumba, sangana naMwari wawakainga. Vanobatsirana, munoungana so munochemana. Kuchemana kuri right, but hatina program dzekufara. Ndakaona sekunge vanhu munhu akatopiwa maiki kuchechi ka, unonzwa kuti hama dzangu tiri kunyikawo takambofara, saka akayozotsamwa. Takambofara kwamana mwana takunamata so takafara. Saka Pauro akazotaiwa yekufara ida kudzokororwa, rejoice. I said rejoice, boti marifare. Ukanzwa achiti ndakafara panzi. Takambofara kwamana rega iti namati. Kunamata kuchema naye. Muna Mwari mune mufaro but wauya ku wrong side. Muna Mwari mune healing but wauya ku right side. Muna Mwari mune breakthrough, mune mufaro, mune mari yacho. Jehovah God, I give you power to make wealth. Kune power rekudzinga madhimoni ne power rekuita tuntu twako. It depends kuti wainga here kuzoakasta kana kuzotichwa to be empowered to make money. Iyo muna Mwari mune zvese. It depends kuti wakainga side ripi, unoinvesta much mu knowledge ye area ipi. Kune murume akafa 2 Kings chapter 4 akasira mukadzi chikwereti kuprova kuti kwaaishanda kune mari. Mukadzi afirwa ndiye akaenda futi ku same company kuna Elisha akati tsano vakasiya zvikwereti. Mukadzi akapiwa instruction inopedza chikwereti. Murume aishanda kwa Elisha akasiya chikwereti. Mukadzi akaenda kwa Elisha akapedza chikwereti. Isaidi ramakainga nderei? Munoita nhamo muina Mwari uyu, hakuna umwe Mwari kunze kwaMwari wamunonamata uyu. Anobvisa marombe muguruva, anochinja upenyu hwevanhu. But problem yako vhangeri rinoita kuti usimuke ndora une nharo. Dati tsotsa mudangoti mira dati tsotsa tichazvinamatira Mwari wangu. Unotambura una Mwari iyeyu. KuSamaria kunopora munhu, KuSamaria futi kunoita munhu kuti arware. Muchigara muchienda ikoko. Yoda zvinamata Mwari werudziwa, unonamata ndiye. Ana rusimba rekuti ubudirire, waunonamata ndiye. Anogadzira relationship yako, waunonamata hakuna umwe Mwari. Problem KuSamaria wakaingei. Ndine munhu akaiti patinoparidza kustreet maakupedza ndo paanosvika. Ndakazomubvunza kuti ndawo nononoka zanza ndagara apo. Edo kuti kana vanhu vakunamatirwa ndinamatirweyo. Ada kubatwa musoro kwete mukati. Taurai nyasha munhu washe, taurai nyasha munhu washe. Chingobatai musoro mutaure nyasha. Kune imwe area inogadzirwa nekubatwa mukati macho. You need information, you need knowledge. Anozati Adam na Eve ndo the first couple yakabereka mhondi. Vanhu vekuchechi vakabereka Meda
medhara. Mhondi yekutanga yakaberekwa nevanhu vainamata Mwari. Problem 1, andiva blame. Problem yaingova pakuti Adamu akasikwa ari mudhara, Eve akasikwa ari mukadzi mukuru. Saka vari 2 havanobvira vava vana, ndokubva vapiwa task yekurera vana. Ivo vasina kubvira vambovawo vana. Saka vazoti kutamba kuita siyanozongoza kuti muwafo. That's why I love and respect experience of the elders despite intelligence of the youth. Vapfana kana mukangwara saigona kuteerera vanhu vakuru. Pane nyaya inodzidzika mulife through experience, not revelation. Saka vanhu vaMwari achiti Mwari waAbhurahamu, Mwari waIsaka, ari kuti zvimwe togona kuitirana but mbosiyachana naAbhurahamu taita sei? Because zvimwe zvacho you must learn through experience. Mwari vakashedza Samuel, but Samuel akamhanya kumunhu asiri kumudana akaenda kuna Eli. Eli ndiye akatoziva kuti ndiMwari ari kumudana but hazive Mwari but ari kudanwa naMwari. Experience yekuti haasiri ari kudanwa but anoziva madaniro. Ndiye akatozotipa mfana kuti vapfana maitirwa nyasha ndiye Mwari. Mukashedzwa this time unongoti tenzi taurai muranda akateerera. Madhara hana zvaari kuziva baba, tiri kushandiswa naMwari tine revelation. Handisi kuiramba. Experience haina substitute. Munobereka mhondi. Akazonzwa kuti mwana umwe afa, kuti vafa sei? Vabuda pano vachinotamba, kune matambiro. But inyaya yekuti hamunobvira mavawo vana saka hamuzvizive. I'm sure my time is done. But this question comes back again. Wakavingeiko kuSamaria? Kuchechi kunonakidza. Besides kunakidza entertainment, tiri kuda empowerment. Life must change. Svika paunoboeka, uchanamata Mwari wekupi? Wari kunotsvaga kunze kuti ndiye ari kuno. Jesu kuGalirea akaita zvishoma, kwete kuti aiva mushoma. He did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti vanhu vanokonzeresa kumwe kuita kwaMwari kuti kukure kana kuti kudzikire. Simba raMwari anenge magetsi aya. Pastovhu anopisa, pafiriji anotonhora. Kwazvasvikira ndokune nyaya. KuSamaria wakavingeiko? Ndoyedu ndoyekumusha. Kumusha kumarondera here kana kuti kudenga? Hauna umwe Mwari wauchatsvaga futi. Hakuna kumwe kwauchati Jesu wawina ndiye chaiye. But maari mune zvakavanzika zvaunofanirwa kutsvaka nekuziva. Pamwe hapadi nharo panoda kuteerera. Kana manzi gezai, usati udze kuti munogeza stereki. Endai munogeza mupore. Kamusikana kebasa imbokatendera kuti kambotaura. Vamwe vanhu havana kungwara but ukavatendera kuti vambotaura newe mulife, unogona kushamisika nezvikumwe kuita kwaMwari. But wakavaisa kulevel yekuti ndeve ndiro. Akauya kundiro, but mission yaMwari haana kuuya kundiro, akazochinja life yako. Saka Joseph aikumbira favor kune umwe musungwa kwete kune umwe lawyer. Kana wabuda mundirangarirewo panze apa. Kwete a better lawyer, a fellow prisoner. Mwari anokuunza museko revanhu vanoita kunge vakaenzana newe, achiziva kuti vanogona kuchinja life yako kwazvininipisa kwavari. Jesu kusvika pakuti kune imwe mbavha tichaenda tese kuparadhiso, mbavha anoita kurirei? Denga rinopindwa nemabhishopu rakaendwa neimwe tsotsi. Tsotsi iri rinoona rakanyatsona kuti mudhara uyu akarovererwa seni, ari kusvipirwa seni, abayiwa parutivi. Pati mudhara uyu ane denga rake uyu. Ishe kana makuya oza kuti Ishe munhu ari palevel yako haunenge wavhurika. Bozi munhu akangoita ngaenzana newe atomufesa. So Mwari une paanozvideredza kusvika palevel kuti kune vanhu vakaita kunge vakaenzana newe but vakaunzwa naMwari for a reason, kuti ukazvideredza pavari vanokuelevata to a better position. KuSamaria wakavingeiko? Wakavingeiko inga chigaro. Kugarwa naMwari haudi uda kugara iwewe. Musati ono tane time muno kuma elders kubodi musati regerere. Vakuru mubodi iro bodi rako riri right here uda kupinda bodi rechechi. Miviri yedu itemberi yaJehovha ari muiri mukatu. Handisi kuti chigaro chakaipa but KuSamaria wakavingeiko? Unoti denga rinovhunduka kuti amudhikoni vaita prayer. Munamato wakarurama kwete munamato wamudhikoni.
wada chigaro chidawo kugarwa naMwari wacho. KuSamaria wakaingei. Isi pachikoro pedu tatina head boy akafoira. Haupase nekuti uri head boy ukasaverenga unonyura nyembe dziripo. Havavhunduke kuti anga head boy. Unoita uri head boy. Kuda kuziva kuti KuSamaria wakaingei. Ndokumbira tisimuke tinamate. Purpose yekuya kuzonamata ndoyada kuti idzorerwe naMwari mauri. Mukuru makaingei KuSamaria. Why? Because makore awagara zvisiri kufamba ka. Imbosvika paunongonyumwa so. Ndofunga ndakafambira nyaya isiriyo. Zvandiri kuita ndizvo here. Handisi kuita nharo here nepane breakthrough yangu. I want us to pray. Mwari ndiradze zvandofanira kuita muimba yenyu. Hatingaparidze tese, hatingaimbe tese, but KuSamaria wakaingei. Hakuna munhu akauya kuzongopinda chechi. Kupinda chechi first level, takauya kuzonamata Mwari. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Munamato kutaura naMwari, kunamata kuita zvaanotaura. KuSamaria wakaingei. Unotadza kupora uchinamata Mwari anoporesa. Nokuti area inoita kuti upore ndo yaunoignore, ndo yaune nharo nayo. Chako kungofambira tuvasikana tokuSamaria. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Restore the purpose. Restore the purpose in my life. Chandakainga mimba yenyu Mwari kuzokunamatai. Chandakainga mimba yenyu Jehova kuzokushumirai. Chandakainga mimba yenyu Mwari kuti ndiite sekuda kwenyu. Handingarambe ndine maperembudzi ndichinamata Mwari unoporesa. Handingarambe ndine marriage yakadai muchiramata Mwari unoisa restoration pawanano. Handirambe ndine business rakadai muchipa vanhu nyasha dzekubudirira. Muchene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, muchene wakarurama. Ndadzoka KuSamaria kuzvozvininipisa nekuzvideredza kuti ndisangane nekuporeswa kwangu. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba, nokuti makanaka makatendeka. We give you glory, we give you praise, we give you honor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you, church. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuropafadze. Alright, tichiri takamira vari kuda prayer. I need to pray with people, eh? Zvakanaka tigonogona kana pane vanorwara, this is the time. Ndiye Mwari wacho full package. Kuporeswa kuri maari, kudzikinurwa kuri maari. So present worship, you can lead us into song as we pray. Kana pane vanoda prayer, you just come to the front. Dinamate newe mdika ndisatagara pasi. Present worship, you can lead us into worship. God bless you. Jesus. Lord, we thank you.